Maititi has finally confirmed about her marriage in Shumba. She posted almost a year ago I married my bestie and we couldn't wait to celebrate our union. Tomorrow we celebrate at his village. Since 2022 with this man, all he did was to make me happy. Thank you Shumba for holding me down. And then Makusena wangawanyora kuti good morning from the Candiados. This is my first time kunzwa Maititi vachizvirifera as part of the Candiados. Pese apa vaingoposta vanhu vachingoti maishumba vachingorifewa nevanhu, but ivo personally ndandisati ndambovaona hangu. Probably she did it but ndakangamwa hangu, and this is something that is great. I'm so happy for Maititi, but pane pandisiri kunyatsonzwisisa hangu, correct me if I'm wrong. Makuseni Kate family yanga ichitaura kuti Maititi vakaroorwa before baba vacho vafa. Ndo zvakataura hanzi baba wacho 2 weeks after here pakabva pangozongofa baba wacho, but vanga vatodya mari. But apa Maititi vari kuuya vachiti almost a year, which means kuti vari kutaura kuti vakaroorwa ka December January. Almost a year ndeipi kana chinzi munhu akaroorwa almost a year, ane almost a year, cause kana zvichitaurwa zvekunzi vakaroorwa August, vamwe vari kuti vacho vari kutora neinformation vauya Makusena vachitaura kuti Maititi vakaroorwa muna August, vakatoti confirm. Ndikatouya nemachats panapa chinzi Maititi hamuzivi kuti Maititi vakaroorwa, baba wacho vasara ne2 weeks chete kuti vafe. But here we are, Maititi saying almost a year. So kana iri past a year, why dai vatika ndane gore ndiri marriage. I mean pamwe ndatadza kunzwa chirungu, but anyway I don't think kuti I'm that stupid kutadza kunzwa statement iyi. But anyway vari kuti it's almost a year varoorana nabesti wavo uchu, and they couldn't wait to celebrate. So union yaNezuro yanga iri yechi, zvanga zviri zvechiko zvaNezuro zvainzi vari kuroorwa vari kuita sei. Anyway zvine confusion. Maititi voroorwa poitwa zvese zvodii zvotadza kubuda. Yes vazoburitsa zvavo mapictures kuti vakaroorana vakaita sei, of which that news takainzwa kudhara yekuroorana kwaMaititi taura, and yakada kuitwa secret, but anyway yakazongobuda nyaya yacho iyoyo. So my question now is, Maititi vakaroorwa pakatadza akauya nazvo pasocial media zvikangonyararwa, hazvina munhu akazvitaura izvozvo izvo, but vanhu vekumba kwavo vaita makuhwa pasocial media vachiti Maititi vari kuchaya mapoto, which means kuti probably it was a private ceremony, it wasn't a public ceremony. I mean let's just hold it like that. So and pane vamwe vanhu vari kuti Maititi hamunete here nekutinyoresa macongratulations gore negore. Hazvisi kufoswa. You can choose to say nothing, you can choose not to say congratulations and skip whatever post yekutaura nezve kuti Maititi varoorwa vaita sei. Hazvina kana basa izvo. Kana usiri kuda kuita congratulations, you can choose that. Havasi kufosera munhu Maititi kuti ndiite congratulations chete, havasi kuita izvozvo. Isusu kuti congratulations out of our own will, hazvisi kufoseredzwa. And then ivo Maititi vari kutotiwo vari kuti unoroorwa kangani, please stay in your toxic unhappy marriages and protect your vaginas, endure all the abuse. Me, I can never be you, and you will never be me. My happiness, my priority for to tend Maititi tower. And then she also said, I married my best friend. This is actually good. It's a new journey for them. Let's just see kuti zvinhu zvacho amen. But I just feel like Maititi this time around, she has arrived. Kuarriva chaiko chaiko ndokwavaita. Vanhu zvavo vanenge vachida kungoti murazodai aiwa zvimwe zvingazvipembererwe weduwe, ngationewo kuti panosupport panonziwo munhu aita chakanaka aiwa ngaombererwa maoko. Next time ndiwe unongochida kuombererwa maoko. So for now I think Maititi is winning. Zvatiri kuona tese kuti Maititi is winning. Zvimwe zvese izvo aiwa ratova drama zvekuti vakazochata rini vakazodii aiwa tozozviona next year izvozvo izvo. But for now zviripo paground ndezvekutoti Maititi is winning. Maititi is now married officially, vauya nazvo pasocial media. Pamwe Maititi vaisada kutongoti vanhu vazvizive kuti chakatanga mapepa ekukoti. Handizivi kuti vakazviitirei. Vamwe vanhu vanogona kutanga kunosaina kukoti vasati vaunza mari kunzimba, and then vamwe vanhu vozoti saka pesa panga akazo whatever. Let me know in the comment section what are your thoughts panyaya iyi. Wasara subscriber, please make sure that you are subscribed and see you in my next video.